Rati munhu wose wazviwira. Maya vachibuda pachena, mairano nobuhwa kumba kwavo. Kunubu ndekupi zvino? Eh, usundu kunomuzukuru wava. Ah, mwana wakaita mukusaziva. Kana maita se kuti munhu. Haigona kuti yaridze chihuyo huyo, chi alarm. Chatakabvumirana seraini tikangowasharira. Totozva kuti kwaita dambudziko. Vanga asingazivi. Vanhu wose vakamanya tikananga kugomo kwatakabvumirana uko. Chitunha chikasara chiri choga. Chitunha chikasara choga mani. Tazvinosvika kugomo kuya. Vedu we, kuzvakaita kuwe, chichaitika. Kunzi ah, mwana wabaya. Mwana wani? Kunzi ah, muzukuru wambe amai zvino wakashanya wavia kuno kurufu. Ndopo gapango ndifadza kuti hasi mwana wamuraini muno. Eh, dzidziso yoti kana tikange tashanyigwa nehama dzedu, zvinobva kumatii mana yenyika. Ngatidzidzise kuti isu munharaunda medu muno tinorarama sei senzvimbo inogara isongana matambudziko okuchinja kwamamiriro okuzhe. Handitika ngavadzidzo vozvitakadzidza. Handi munopawa? Pano usina kuita zvidzidzo here zvakaita pana? Muno medu mose muno takaita zvidzidzo. Eh, zvidzidzo zvakaitwa kubhohera mutare, chipinge, chimani mani, cholocho nemzarabani. Zvidzidzo zvakaitwa kose ikoko. Ende kutenda kwangu kukuru kuri kuhurumende kuburikidza ne civil protection. Care International, Caritas, eh, tichiwana funding, vachiwana funding kubva ku European Union. Izvozvo. Tinoda kuti nditende chirongwa che strengthening disaster preparedness structures and systems in Zimbabwe. Nokuti zvokwadi isu samadzimai. Navana vedu vadoko navo. Ma youth vatana vedu uye vane urema. Chembere zedu vose ivavo tiri vanhu vanga vachinyanya kusarira sure kana tawigwa namatambudziko akaita sewai. Asi ko zvino chirongwa ichi chakauya chikati isu mberi. Mukadati mutase pakati pedu kudai tose vazhinji takatotireni. Uye vamwe vedu vanotori nema first aid kit. Kana pakanzi tawigwa nedambudziko munhu wakuvara hatichasiri kumanya kunobatsira. Ndotomanya kutonoita first aid. Takamirira vane unyanzvi vana mazvikokota vanoziva kuti munhu anorapwa sei. Ito tofana kuti ita first aid. Ati munozviona. Ito hoku. Nemaitira aya veduwe. Hazvigoni nechirongwa ichi. Mavamberi. Mavamberi. Ine mhere chamene. Mavamberi. Eh, zvarongeka muno. Nditi muri kuona gwaro redu iri. Rovurongwa kwedu kwatakaita. Kunoratidza kugadziriro yedu yatingati DRR yedu yatakaronga muno. Kuti kana damudziko ratiwira iko zvino. Hatingoti pakati pousiku tototora foni tofonera mudziti. Aa. Tavano urongwa kuti tinotozva kuti munhu watinotofonera ndikansela. Nokuti kansela ndiyo ri mui, ndiyo ri paduze ndiyo ri mu ward member. Izvozvo takagadzirwa ma committee kubva pa village. Ward, district, province kuchinda kumusoro. Handiti munona. Chimwe chakakosha chandoda kuti tisakangana. Inyaya ye early warning systems. Handitika yokuti zvinobuda mumapepa, zvinobuda mumaradio, zvinobuda chero pamafoni edu pamawhatsapa. Ngatishare information pamawhatsapp ipapo. Eh, ngatisashare zvinhu zvisina basa. Ngatishare zvinhu zvinechi? Zvine basa. Eh, kunogona kuita dambudziko rokuti gore rino kuchana yamvura yakawanda ikokonzera mafashamu. Togara tatodi tatoziva. Eh, madhumeni panodana misangano paya. Veduwe ngatindei nokuti madhumeni anenge achiziva zvinhu. Vanogara vatoti pa warning tatoziva. Handi maona. Zvecha ndakanyanisa kutofarira nechirongwa chinoita kuti ikona hatango kubude mumba pasina chaka. Takadzidziswa kuti ngatigare tine kit yakangomirira kuti kana pangoita danger ndotosumudzana nekit yangu inonondiraramisa mazuva maviri matatu. Dambudziko richidi richipfuura zvinoreva kuti ndiitire zvimufushwa zvangu zviupfu zvangu hembe dzangu dzokupfeka dzandinokwanisa kupfeka kwamazuva maviri matatu. Zvokadi ndinoda kuti ndichende ipapo munoreva chokwadi mbiya kwaita kuti munhu wangobuda mumba mako uchimanya sebagwe wozvinodii korukasiro gwanonoka kuuya. Ini chandoda kutaura pano chiyame tatenda vabharazi. Musati matenda. Ina handitendi kazvinhu zvazvapera pandi wane dambudziko rimwe ripano. Handitava matambudziko anosonganika mwana wavo kuburikidza nokuchinja kwakuita mamiriro okuzhe yatiri kugadzirirawa. Toda kugadzira matambudziko ose angativinga muno nokuti ose matambudziko anovinga munhu. Iri dambudziko rakaitwa nomunhu iri. Saka rinongosozvova nomunhu. Gomba rairo ndiye anokaita gomba iri. Gomba ngarivhagwe izvezvi ende rovhagwa izvezvi.
Isanta kabatana zava nomu village. Aiwa. Mwana mungana yochara nonga tifare gomba. Aiwa. Vedu enga tifare gomba. Kati tofa na tishito inda. Ibasa romunu wose. Problemi yetu tose. Kana hizo zazi jina basa. Wanaja ono nonga tifare gomba.